pane pamwe paunogona kuti aiwa vanhu vane zvivindi. Noda kuti tanyatso kuti vanhu munyika yeZimbabwe aiwa inenge nhamo. Noda kuti vanhu vanoziva kubiwa kwakaitwa 4 million iri kuestimatwa kunzi anenge 4 million kubulawayo. Vanhu vachiti pakunenge kutambura. Pana patoona kuti chief vanobirwa mota yavakapiwa nemutungamiri wenyika President Mnangagwa amene kuti zviri kumbofamba sei. Sana pena mashoko anobuda nyogwa pana pa mukiremo chinoti subscribe like or turn the bell icon. Tipina mukiremo chanoposta mapictures amuri kuona mutungamiri wenyika achipa machiefs motokari munguva ino yamuri kuona kuti nyika yeZimbabwe iri kutambura pamusoro this unino injustice taudonyora chiti I'm the robbers on Thursday midnight invaded chief Maropi's homestead in Rwanda South, seized a new Isuzu vehicle he was recently given by President Mnangagwa's government, 2 mobile phones and 3.2 rands. Close relatives said the robbers tied Maropi with ropes and wires before dashing off with their loot. Police investigations are in progress. Voya Studio 7 mashoko ari kubuda nyogwa panapa vachiti aiwa mukomana uyu akatopiwa zvake Isuzu aiwa nemutungamiri wenyika negovernment yemutungamiri wenyika but atakiwa aiwa ubva robewa vasiya asungwa netambo. Mota inobva yabiwa, mari inobva yabiwa nemafoni. Chiti kuchitika nyika yeZimbabwe chatikuona kuti vanhu vakajamuka. We don't know my whereabouts. Vakomana vakauya vakaita this loot but chishamiso chinoitwa nevati chekuti aiwa vakomana havasikana kutombotya. Ipapo pari kupisa pakumiswa nemutungamiri wenyika ndopawanoda. Chipotse mafunguro enyu kuti pamusoro pane chitwi pechitwi chipina comment section yedu. So subscribe or like and turn on the bell icon.